midhema ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba but vazukuru ka I'm disappointed like for real I'm disappointed handiti mozva kuti vanhu tisataure zvatinee tisingazive especially mastreets mastreets vanhu vasataure zvavanenge vasingazive because inini sasekuruka sasekuru vevanhu basa rangu rekuti nyaya dzandine ndanzwa ndobva ndadzitora ndobva ndauya nhatso panapa kuti ndizokuzivisai zvinenge zvichitaurika mastreets handiti so chiteerera ndisanda kuzivisai nyaya yachona zvizere kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo wekuti udi usubscribe wotena on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified handiti ndichitoti maswera sei zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vani vasekuru zimbabwe sekuru Saint handiti hada angonzwawo mumwe fese angobvawo kumasvingo pikita obva angopinda muHarare nekutochinjaisa guta kuita mwana wake nekutotanga kunzi ndiye baba Harare so aini zvakaipei ndingonzwawo chihanzvadzi chamai venyu handiti so nyaya iripo vazukuru ndisingakupedzerei nguva ndeye post riri panapa iri post randauya naro panapa so this post ka riringotiudza chete kana kuti ringotiratidza kuti great man aane mwana mukomana handiti ati hanzi ndamboda kuzviviga zuva rese ndisina kuzvitaura but ndiri kufara post muringoroona handisi kuda kutaura zvakanyanya nyaya yandiroda kutotaura zvakanyanya chekutanga tichitoti makorokoto makorokoto kuna baba namai kababy handiti kacheche great man nemudzimai wake aiwa makorokoto makorokoto vazukuru tisataure zvatine tisingazive takatomboita vhidhiyo yanga yabva mastreets vanhu vachitaura zvoni mukadzi wagreat man akatiza after vaita dna paizoitwa dna mwana asati azvarwa sei aiaiai vanhu vane ruvengo wakumana ihatred handiti usangoite ruvengo nezvinhu zvisina basa kutaura zvaunenge usingazive handiti hanzi disability doesn't mean kuti it's inability handiti ndizvo here ndagona here ndizvo ndizvo allright hanzi ndagona nevanondigadzirisa kunokwana so vazukuru great man ane mwana mukomana aiwa tichiti mwari vagona zvavo handiti ramba cho vakomborera nevamwe vana vakawanda vakomana nevasikana ehe handichatoita kuti ndifambe ndiende ndinomutsvaga great man handiti tichatomutsvaga kuti ndinomuona tinatsoita makorokoto akanaka handiti I think you would love that pane kavhidhiyo kataisa pafirst pinned comment ndina peter murozvi mukuru mwana watongai mwoyo handiti uyo kusirwa nhaka handiti tinokaona futi from uncle Saint the only zimbabwean uncle ndo chatiri kufamba nacho tichiti chi much love